Step down, Mnangagwa told. Sanapena mashoko atinoona kuti panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe angorisivha tsamba, orisivha mashoko ari kungobuda mumapuresi. Tiona vakomana vemubato mavo imomo, kusimboti pane vakomana veopposition vambointerfere kana kuti kuna vakomana vemauto. Panapa tiri kuona vakomana vari mu the same party navo vachikuda kutaura mashoko achiti mutungamiri wenyika ngachistepa down, not pasubscribe or like out on the bell. Kuti pina panapa tiona kuti aiwa atmosphere panguva ino yava tense. Vakomana BBC Zimbabwe nyora chiti temperatures are rising in Zimbabwe. It is pressure after pressure. People complaining about Mnangagwa's government. People are struggling while those in power turned a blind eye, says Patrick Ngomo, Vice Chairman of the War Veterans Association in Bulawayo. Tuna chendera mberi tinopinda panapa pasame hendo yeBBC tona vanoposta vanatsenengamo muzwa kuti aiwa izi presi yakambotisiraptiwa nevamwe vakomana meno nyaya dzembudzi dzavo dzavakadisappointana. Ambulanyora chiti step down editold according to former ZANU-PF leader Godfrey Tsenengamo. The good thing that ED should do is to resign because temperatures against him are rising in Zimbabwe. Mashoko atokona kuti panapa mutungamiri wenyika achireceive these such messages, mashoko atona kuti aiwa ari kudhimanda his resignation. Patamba tonyatsokuona kuti aiwa mberi ruling party chaimo muchinge muchiona vanhu vakadai so aiwa kunyange nemaformer individuals nevamwe war veterans ari mubato vachitaura mashoko akadai zvinoratidza kuti people vanhu vaneta vari kuudza mutungamiri wenyika pachiri aiwa nekuwirirana. Chifungai kana zvichinge zvazosvika kune vakomana vatongoti vemauto kana vakomana macitizens kana kuti veopposition, munofunga kuti zvinozopera moshere? Mudise mabvunuro enyu muchiona vanhu panguva ino vanga vanoita by the influence nekupindira kwakaita vana Geza panapa zvaignita kuti vanhu aiwa vanzi aiwa muchiri nemukana wekuti mumirire your own identity, mubvise vakomana ava vari kundongoda kuona their welfare nongozadza mapockets avo. Tudze mabvunuro enyu pina comment section yedu, so subscribe or like, turn on the bell icon.